Tatiti mbotaura nenyaya yatiri kunzwa iri kutenderera pasi rino rose. Tine nyaya yatiri kunzwa, nyaya inotyisa zvikuru. Tinonzwa kuti kukwekwe uko kwakaitika mashura nezviratidzo. Kune mukomana akabayiwa nepfumo, achibayirwa kusapota Shamisa, achibayiwa nevanhu vezanu, mathags ezanu. Ndinoda kubvunza mubvunzo, ma-elections amuri kutaura aya amuri kuti ari kuitwa muna 2023, muri kukwidzana nani kana muchiuraya vanhu vari kukukwidzai? Zviri kureva chii? Zviri kureva kuti ndo dhemokrasi iyoyo? Hakuna dhemokrasi yakadaro. Iwe Mnangagwa unofanirwa kunyara iwewe. Kana uri president wenyika yose, hausi president wezanu kwete. Aiwa, hatisati tambozoona zvakadaro. Unonyadzisa zvikuru Mnangagwa. Ibva pachigaro, iwe naChiwenga muri 2 nana Chinamasa vese avo, ibvai pazvigaro. Siyanai nezvepolitics. Makaba mari yakakwana, mari yamakaba iyoyo yakakwana zvikuru. Saka please tinokukumbirisai kuti siyanai nezvepolitics. Regai kunetsa vanhu. Regai kunetsa vanhu. Izvi muri kuita misangano, muri kuita marari ekurangana kuuraya Shamisa. Ndo marari acho iwayo. Musingaite marari ekuti ekuona kuti mavaka nyika, magadzirisa ikonomi yenyika. Ndo marari amunenge muchifanirwa kuita. Iye zvinezvi muri kuita marari ekurangana kuponda Shamisa. Tanzi crash him. Munomukrasha how? Shamisa ndiwe vanhu, ende ane vanhu vakawanda. Simba riri muvanhu, ende vanhu ndo vane simba. Vanhu havachakudai, vanhu havachada kunzwa nezvenyu. Please, ibvai pachigaro. Hatiti zveumhondi zvamuri kuita izvi. Imi vechidiki munotumwa mabasa akaipa. Munofanirwa kunyara. Chii chamuri kuita? Muchitumwa kuponda vanhu. Ponda vanhu, hama dzenyu. Hama dzenyu dzamuri kuponda. Ende muri kuvaponderei? Kuvapondera kuti urombo hurambe huchienderera mberi. Murambe muchitambudzika, ndo zvamuri kuvapondera. Ava vamwe venyu vari kuti aiwa tinoda shanduko. Toda kugara zvakanaka-naka, tinoda zvinhu zvese zvakanaka-naka, zvinhu zvese zvofamba. Zvikoro, vana voenda kuzvikoro, migwagwa yovakwa. Iyo nyika pachezvayo yovakwa. Zvipatara zvoitawo zvipatara chaizvo. Zvinhu zvose zvonaka munyika. Ndokunonzi kuvaka nyika. Iye zvinezvi Harare inoita like an old western town. Hamunyariri Mr. Mnangagwa. Munofanirwa kunyara. Siyanai nezvamuri kuita izvi. Instead yekuti mudaidze Shamisa mugare naye pasi muti mufana wami hatigarei pasi, ona zvaita nyika izvi. Tinoigadzirisa sei? Mova vanhu vakabatana, moita zvinhu zvimwe chete, movaka nyika. Moita kuti vanhu vagare zvakanaka-naka, vanhu vangova neupenyu hwemangwana hwakabudirira. Munofanirwa kunyara Mr. Mnangagwa nemi Mr. Chiwenga. Ende Mr. Chiwenga, ndiudzei kuti munowana maposti kuti muri Minister of Health, uku moita Vice President, zviri kufamba sei? Makaenda kuchikoro chipi chehealth, muri doctor here? Hamusi doctor, asi muri kuzvipa mabasa asiri enyu. Hamunyareri. Ibvai pachigaro ipapa, muri kukanganisa zvinhu. Imi Mnangagwa, imimi Emerson Mnangagwa, munofanirwa kugadzisa zvinhu. Usaite zvauri kuita izvi kumhondi, wakabvira kare uchingoponda vanhu, nanhasi haugute nekuponda vanhu. Nyarawo Emerson.